Yeah. Munofarire mhuri yeZimbabwe. Zita rangu Dino Vamukomatsunga Bhatanati. Yeah. Ndiri kuno kwaMutare. Nhasi ndinofaro chaizvo kuva ndiri paTV. Ndoda kukorokotedza vese vari munyika kuti makaona neKrisimasi yakanaka here. Sezvo nhasi uri musi wa26 Boxing Day. Ndoda kukorokotedza vese kusanganisira vanhu vandoshandira navo, vana baba ticha nana baba ranga, ndichiti makaona Christmas yakanaka here. Inamu ndakatamba zvakanaka ndiri kuno kwaMutare kunoko. Sezvo munotoono bhachi rangu neboxer short nekepisi ndo zvandakachangopfeka zvandakapfeka paKrisimasi zuro. Ndisingakakanoda kukorokotedza vemagetsi kuti makaitawo basa makambotirerutsira paKrisimasi apa, although maimboita mechidzima-dzima magetsi acho, asi zvazvikakari kashoma. Ende izvo zviziviso zvedu kunoku kwaMutare tatozvijaira nekutozvinzwisisa kuti ndo basa renyu. Ndofunga vamwe wenyu mukasatodzima magetsi hazviiti kunge munenge mashanda, saka munotofanira kuti mutodzikise bhireka irororo, zviratidza kuti uri kudikitira pabasa, uri kushanda. Ende ndakatoona kunge musitorina futi holiday, munototambira Christmas yacho pabhireka, zvokutoti new year mutatambira futi pabhireka. But anyways, basa ibasa. Ndo kungwavha-ngwavha ukonye hatishori. Rambai henyu mechidzima magetsi. New year yatiri kupinda iyi, nokuti muve negore rakanaka, gore zvarakanaka, murambe mechiita sei, mechidzima magetsi. Nyaya ndaurira panapa nhasi, takupinda munyaya yangu ndekuti pane auya paFacebook makuseni achikomenda zvandandakaita zuro, ndo zvandandakangopfeka zuro zvandakapfeka izvo. Zvikanzi ndofunga makutorwara watsunga Bhatanati. Aiwa, handirwari. Wedu chandoda kuti mundoudzawo ndechekuti Christmas chii? Christmas izuva rakaita sei? Mukandibatsirawo ipapapa maybe hamuzondooni futi ndichitaura pazvivhiti-vhiti. Ini nhangu to my own understanding, chandonzwisisa ndechekuti Christmas inenge zuva remapenzi. Vanoti November mwedzi wemapenzi vanotonyepa. Musi wa25 December ndo zuva remapenzi, because 25 December ukazvitarisisa ndo musi unoitwa zvinhu zviri abnormal. Because handizivi kuti kuonererwa kushamisira kuita sei, because ukatarisa kuti 25 December vanhu vanenge vakapfachuka nekufarisa. Vasikana ndo zuva rekumitiswa iroro. Mbavha idzi ndo nguva yekuita profit. Fanika muHarare vanhu vanenge vapera kuenda kumaholiday vanobirwa zvekuti but chinongondifadza musi wa25 ndechekuti wiki irororo varoi vanombosiyanawo nemitumbi yevanhu nekumakuva hauvaoni ikokoko. Ndo nguva yavanenge vakudi vachimboyawo nyama dzevana vavo vanenge vabva kuSouth Africa, vanenge vari kuuyawo nemabhuru epaSouth Africa, mombe dzaidzo chaidzo dzakatsvinda. Saka but inini mubvunzo wangu ndekuti Christmas rimbo zuva rakaita sei, because in my own understanding izuva rekufarisa. Even nyange vanoti maKristu so unovaona musi weChristmas vanohwanda nemachechi ndo musi vanenge vari kutodhakwawo. Saka ndozoshamisika kuti kuzotanga musi wa26 anenge akuti doro kuchechi haribvumirwi, foye haibvumirwi, asi musi wa25 ndo musi wekudhakwa nekuya zvinhu zviri abnormal. Musi wa25 ndobhiliva kuti ndo musi wekuti unozadzirwawo plate mumba menyu zvisina limit. Ukabuda uri mwana haubvunzwi kuti wanga uripi, ndo musi wekufarisa. Saka Christmas harisi a special day. Christmas matambiro atinoita isusu izuva rekuita zvinhu zviri abnormal, because izvi zvandakatoita izvi ndo zvinhu zvandakatoswera ndakaita musi wa25 zuro, because ndakashaya kuti what's so special, what is the special cloth yandingapfeka musi weChristmas, because kubva musi wa1 January 2023 kusvika musi wa24 December 2023 ndaipisa madhiripa, ndichipfeka mafumari, ndichipisa zvekuti. Asi ndakashaya kuti musikana wangu wandakabva kuramba musi wa24 echinditi ndiri kuda hembe yeChristmas, ndashaya kuti ada kuti nditenge hembe yakaita sei ine ngodai.
yakazara nengodai. Saka iri nhangu ndoda kuti muye mucomment section mundiudze kuti vatsunga bhatanati Christmas izuva rakadai. Dai ranga riri zuva rakabarwa Jesu ka munhu wese aiswera akatsanya Christmas. Taiswera tiri mumakomo ndomataiswera musi weChristmas, but tiri pemberera zvisizvo. Mukatarisa ichi chokwadi chandiri kutaura ichi, notisi yetu kuti paChristmas handi kufarisa kunoita vanhu. PaChristmas vanhu vanofarisa stereke, vanhu vanofarisa. Saka iti ndoda kuti mundiudze kuti Christmas izuva rakaita sei, kozi handisi kutorinzwisisa kuti pamwe ndini ndakupenga hangu ndati mukandiudza kuti Christmas izuva rakati ndinoregera zvese zvandiri kuita izvo. Mouya mucomment section paFacebook mundiudza kuti Christmas izuva rakaita sei. Fanika imi mondiudza kuti Christmas izuva rakaita sei. Saka ndoda kukorokotedza hangu vanhu ndisati ndaenda kuti muwe negore dzva rakanaka. Vemagetsi ndisingakanga ndirambai muchidzima magetsi. Ya vese vane mabasa avo avanoita, rambai muchiita mabasa enyu avo, mbavha rambai muchiba varoi mozotangawo musi wa3 nguva ndita muna January kuti tsvaga nekuti vhima usiku ndoziva kuti inenge yaJanuary disease. Ende ukati tarisa muna January vanhu havanyanyi kufa, nguva yenzara vanhu havanyanyi kufa. Saka tiri pastrike tese both isusu nevanotangawo basa ravo na12 dzeusiku vachichaisa na3. Saka asi ndoda kukorokotedza mese ndisingakangani futi tumaprofita twakanyuka utu twemazuva ano kuti ndikukorokotedzai nekuhamari dzedu futi paChristmas ipapa dzamunotibira muchitipa tuma anointing netuma wristband. Ndokutendai nyangwe edu isusu takazotamba takadai, nyangwe zvimwe zvezvinhu zvenyu zvamunoitiitira zvisingashandi, asi ndokutendai nekuti ngwadza. Ndokutendai nekuti ngwadza. Ndichingoti harambai muchitibira 2024 pindai nenew strategy futi yekutibira. Mamiracle mana amunongotiudza nemaguest house visiting, muchingotitorera mari dzedu mahara. Rambai muchititorera, Mwari wari kuona henyu, asi harambai muchiita because munhu wese ndambodaro ndo basa rake. Mukazotodaro ndotozvinzwisisa kuti hazvizoiti kuti mhuri dzenyu dzirarama. Vemagetsi ndizvozvo, vemvura ndizvozvo, fanika kusakubva kwamutare kunoko. Rambai muchiendesa mvura, ndizvo chaizvo chaizvo because ndo basa renyu. Mukasatodaro hazviiti unge munenge mashanda. Asi ndakuda kungomubvunzo wangu ndewekuti Christmas izuva rakaita sei, mundiudzawo. Inini picture yandinoona Christmas mukukura kwangu kwese nezvamunenge muchiexplaina kuti tiri kupemberera kufa kwaJesu. Jesu tiri kupemberera kubarwa kwaJesu. Jesu pakabarwa vanhu vanombofarisa semufarisiro watinoita, kana kuita kunge mapenzi kwatinoita. Saka ndoda kuti mundiudze kuti Christmas izuva rakaita sei. Ndatenda hangu.